wangu pane nyaya shamari andisingakubudza sei. Takati shamari tiri padheni paya shamari Gogasa wangatobudi mumba wakadobata zvisvimbo shamari. Ini gogo zvisvimbo rakuda kudini kwese. Handi machimba kwamba bata. Aiwa izvozve. Shamari gogo dati wandizene svimbo shamari ndobva kundione svimbo baba. Anga rinyoka kaya. Ndati kundione svimbo shamari dati wanditi svimbo. Ndobva ndati kundione svimbo shamari ndobva ndadona ndoti zvinhu zvacho zvakutondiomera mota yechidobuya paya pakangoti tichisvika mota ndobva ndadonzi nebhora musoro baba pai musoro kohwa nebhora shamari tiri mugiraundi shamari iwe shamari vanhu vose ndobva vatanga kudoseka shamari tichava ndobva mabva korini kuvi kumashure hatimbodozivi pamwe dzevako hatimbodozivi mwenye dzevako makasera madzura kana pose padokorobhewa pose hatakuhwai idzi pai makasera makorobha handisi ndakadhiraivha mota iyo mani nonyepa zvinoreva kaumuduka ndonga mudura waita zvekudini kopai iyo hauzivi ndavabvunza umwe mufesi wangu so aivapo ndaanyanza kuda kudza dotipendi yaka yakadopendwa nemwe muchinda wangu adobva kujosa manunyepa ndakapapona mai paipeshamanyatera paya papeshamanyatera paya ndakazona mhino yemani vakadii mani papapakapata sichakarumwa meti akarumwa nemari muchinda wayamarahubva akaifa uyo unotika akarumwa kungodere kana munhu adi wajosa woganishoka kutiza here kundizi takanda kujosa sei shamari pati musi wacho wandawatikwa josa ka kuti kwa ndadaudza kuti jamani wako wari pajosa pandetiri nawo zvikuturuziya ukati zvikuti ndogona revesa bosi zimbanziya ukazotorera paraparariya kapasi parika iwe nemamanya takaita tichiza muchinda uya papadoshata zvepaye papadoshata zvekutoti shamari chero kumunda kwacho ka mvungu dzacho dzisingaiti bhozi yepaye goboka chigobora pandizipa zvakaperera kozvitinaziya iwe shamwari una nyeredzi wangu kaipa shamari ndobva tatanga doburuka neparashuti shamari muteki kana nenozati chikepe chacho ndaifamba nacho takatangudinyo mvura takarabuda kupi saka mukadini mene papa angopera mende rufu regura vangopera sei takatada mukadoedza chakaitika varume iwe chamanozati hakuna chinhu chobva sokuti sezvezvi wakadobata chero vuchi hwandobata nofona chamarodori kana usina kana kuti shamari wadobata mutumbo unyoka shamari pakanopanechida zve wangu todofona polisi yosvika ndozandikambotadzike zvitadofona vira ndofona